tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema kwasai vana vaMwari kati mezuva ranhasi muzita raJesu. Toda kutenda muponesi nemukana waanoramba achitipa wekuti nguva nenguva tiwane upenyu wekuti tinzwe kutaura kwaMwari, tigone kugadzirisa ukama hwedu naMwari. Kwaziso kwamuri mose, deno Mwari angakuitirai zvakanaka. Mukati meupenyu hwatinorarama, zvikuru sei parwendo rwekutenda rwatinomhanya marwuri, muchaona kuti pane zvinorema zvakasiyana siyana. Zvimwe zvinorema mukati medzimba dzatinogara, zvimwe zvinorema kumabasa kwatinoinda, zvimwe zvinorema in all aspects of life. Asi nguva nenguva we tend to ask kuti tichadii pamberi Mwari wekudenga, todii kuti tikunde parwendo urwu. But I have good news for you zuva ranhasi. Bhaibheri, shoko raMwari, rinotipa nhoroondo yevamwe vanhu vakakunda parwendo urwu. Pavakakunda, naivo vakatipa chimuti kuti nesuwo tigone kumhanya parwendo urwu. Tarirai vana vaMwari, nyaya yekumhanya parwendo urwu chakakosha handi kutanga, asi chakakosha kupedza rwendo. Pauro achitaura kuna Pastor Timothy anoti iye, Timothy, zvino ndakudururwa, ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengetedza kutenda. Saka chinhu chikuru chatingaita, nhamo dzingauye mukati memba, nhamo dzingauya mukati memabasa, nhamo dzingauya pose patinorarama mukati meupenyu, asi chakakosha chinotaurwa naPauro ndechekuti chengetai kutenda. Saka zuva ranhasi regai titarise chapter yatinowana kubhuku raHebrews chapter 11. Chapter yose yakatorwa kutsanangura magamba okutenda, boka rakatitangira kumberi kwedu, boka rakaita basa guru rokuti tikaritarira we will be motivated kuti rwendo urwu nesimba raKristu tinokunda. Chaverenga Hebrews vaHebheru chapter 12 pavhesi ya 1. vaHebheru chapter 12 tichaverenga pavhesi ya 1 inoti, naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai,
Ngatibvisei zvose zvinoremedza nezvivi zvinongotinamatira. Ngatimhanye nokutsungirira nhange mutange yatakaisirwa. Dai Mwari vangakomborera kuverengwa kweshoko ravo. Musoro wedu wenyaya unoti iwo ramba wakabata. Ramba wakabata. Ngatinamate. Baba wedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe neutsvene hwaro. Tinotenda nemukana wekuramba tichinzwa kutaura kwenyu. Kati menyika ino zvinorema zvizhinji, asi tinotarira avo vakatitangira naiye Kristu wakaenda pamberi pavo. Tinoona tariro yakakura yekuti nesuwo tinogona kukunda. Taurai kwatiri, mutipe chipo chekutsanangura shoko renyu. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Hebrews chapter 11 ndiyo iri kumashure ichiteverwa na chapter 12 pavhesi ya 1. Saka chapter 12 vhesi ya 1 inoti iyo, naizvozvo nesuwo tine chapupu, gore rezvapupu rakatikomberedza, ririmo mukati mebhaibheri shoko raMwari. Kune boka rakatitangira kumberi kwedu, boka rinotipa motivation yekuti rwendo urwu nesuwo tikaramba takabata tinokunda. Saka bhaibheri richitaura pana Hebrews chapter 11, Hebrews chapter 11 inotipa nyaya yekutenda. Kutenda kwakabatirirwa nevamwe vakatitangira. Nekutenda ikoko kunyangwe vakawira pasi, asi vakasimuka vakaenda mberi, vakabatirira kutenda uku, pakupedzisira vakakunda. Kudenga uku tichasangana navazhinji vavo, simply because pakudonha kwavo, pakukunda kwavo havana kuramba vari pasi, asi vakasimuka, vakasimudza mureza, vakaenda mberi nekutenda, vachingoramba vakabata. Nyaya yekudonha, kupinda mumvura, kudonhera mumvura, handiyo inonyudza munhu. Chinonyudza munhu kuramba uri mumvura. Ndosaka bhuku ravaHebhuru chapter 11 ichitipa nhoroondo mudzimai wakafanana naRakabhi. Waiva chifeve sezvimwe zvifeve, asi wakatenda muna Jesu, wakatenda muna Mwari. Mwari wakaita zvekunzwa nhoroondo nembiri yaMwari, achinzwa kuuya kwaita Israeri. Wakatenda akabatirira, na iye kudenga tichamuona. Kureva kuti rwendo urwu, kana pfambi dzakaita sana Rakabhi dzakakunda, nesuwo tinogona kukunda. Tine tariro, kunyangwe nembavha ikatenda muna Jesu inogona kukurira. Kunyangwe nemhondi wakauraya munhu akatenda muna Jesu, na iye unokunda. Saka Hebrews chapter 11 inotipa nhoroondo yekutenda. Now izwi rekuti kutenda rinobva kuizwi rechiGiriki rekuti iro pistis. Izwi rinoti iro pistis. Now kutenda uku kunonzi pistis kunongoreva a deep conviction, kutenda kwakasimba kusingazungunuswi. Now kana kuchirileta kuna Mwari, it is a conviction that God exists. He is the creator and the ruler. Saka kutenda kuri pana Hebrews chapter 11. Kutenda kwatinoti kana takarelata kuna Mwari. Kutenda kuti Mwari ndiye musiki, ndiye wakaita zvose, uye ndiye Mwari mubatsiri, murwiri, uye mudzikinuri wavanhu. Kana ichirelata kuna Jesu, inongoreva kuti kutenda uku unoreva kuti Jesu, he is a strong and welcome, it is a welcome belief and a conviction or a belief that Jesus Christ is the Messiah, through whom we obtain eternal salvation in the kingdom of God. Saka kutenda uku kana kuchirelata kuna Mwari, kunoona Mwari ari musiki, iye wakaita zvose, na iye unosustena zvose, iye wakanga aripo nhasi, achavapo nekusingaperi. Kana kuchirelata kuna Jesu, it is a conviction yekuti Kristu ndiye the Messiah,
ndiye wakauya panyika pano kuzotifira pamuchinjikwa. Burikidza naiye tinowana ruponeso kana tichitarisa kuna Jesu. Na kutenda uku kana takahutarisa mukati meupenyu huno, kutenda kwatinoti kana kuine munhu kunomupa a character yekuti Mwari can rely on that person to stand immovable. Kuramba takamira pakutenda, kuva nekutenda ore conviction yekuti shuwa kunyangwe zvikarema sei, God can rely on you. Kuti kunyangwe rufu rukauya, kunyangwe ukarambwa nomurume, kunyangwe ukaitirwa zvinorwadza, kunyangwe ukarambwa nehama, kunyangwe ukabviswa pawaigara nokutorerwa zvakakosha muupenyu hwako, kutenda uku it is a conviction yekuti God can rely on you. Kuti kunyangwe zvadii haubve pakutenda. Kutenda kwaiva nevarume vakaita sana Job, kwekuti Mwari wakati kunyangwe mukamukuwadzana maronda, kunyangwe mukamutorera pfuma, kunyangwe mukauraya vana vake, muranda wangu Job ucharamba wakamira. Ndiko kutenda kwatinotaura nezvako, ndiko kutenda kunotaurwa pana Hebrews chapter 11. Saka nekutenda ikokuku, that is strong conviction yekuti kudenga kuna Mwari, Kristu ndiye akatifira, uye kutenda uku kwekuti Mwari unorilaya nesu ndo kwakaita kuti vazhinji mukati meBhaibheri vapupurirwe zvakanaka. Varume vakaita sana Abrahamu, varume vakaita sana Abrahamu vakaramba vakabatirira pakutenda for so many years asina mwana. Vamwe vakashayiwa mwana, vanodzimara wabuda kunze, asi Mwari ngaakudzwe. Varume vakaita sana Abrahamu vakaramba vakamira, wakazodonha pamberi ndokutora Hagari kuti aite mwana naye, asi Mwari ngaakudzwe, he did not remain down. Wakawana simba rinobva kuna Mwari, akasimuka kudenga uku tinenge tinawo. Tine varume vakaita sana Enoki vakararama mukati meenvironment yakafanana neyanhasi, environment yaiva neuipi hunokanganisa karekta dzavanhu, but iye ari pakati pevanhu vakadaro haana kubvuma kukanganiswa. He did not flock with those birds who corrupt character. Akaramba akamira, achifamba murwendo, achiziva paakabata. Saka mukati merwendo urwu, hama yangu, ramba wakabata, batirira pakutenda. Kutenda kunoponesa. Tine varume vakaita sana Mozisi. Varume vakaita sana Mozisi wakati agara mukati menyika yaIjipita, wakura achipiwa uchenjeri hwose hwenyika yaIjipita. Wakanga akatarisira kuti iye ndiye achaenda kunogara pachigaro, oita the next Pharaoh pachigaro chekuIjipti. But kunyangwe zvakadaro, wava nenguva achigara mukati meIjipita, wasvika 40 years. Bible not he came to his senses, he became of age. Ndo paakakura. Kukura uku kwaisava kukura kwemhumu, kwaiva kukura kwespiritual maturity. Kana tikaita that spiritual maturity, tikava nekutenda uku kwakasimbiswa pahoko inonzi Jesu, kunyangwe zvakadii, we shall make an intelligent decision yekuti Mwari tipewo simba tigone kumira nevekutenda kunyangwe zvakaoma. Saka Mozisi akadecida akati, nekutenda uku ini Mwari ndipewo simba, nekutenda uku ina handichadi kuramba ndiri kudivi revanhu vakarasika, nekutenda uku kunyangwe zvikarema, kunyangwe zvikarwadza murwendo, ini ndicharamba ndakabatirira pakutenda. That's why muchiona Hebrews chapter 11 chapter 12 pavhesi ya1 ichiti iyo, tariraiwo gore rezvapupu rakatikomberedza rikadai. Kana tikaritarira, varume ava nemadzimai aya, kunyangwe vakamhanya murwendo urwu, vakasangana nezvinorwadza, vakasangana nezvipingaidzo, asi Mwari ngaakudzwe, they remained vakabata pakutenda. Nhasi uno ndinoti, hama yangu, bata, ramba wakabata pakutenda. Saka Mwari ngaakudzwe nekuda kwezita raJesu. Tine gore rezvapupu rakatikomberedza, rakakura rikadai. Ndinofarira pavhesi ya36 yaHebrews chapter 11. Inzwai zvainotaura, inonditondedza panguva yekare.
apo vazhinji vakabatirira pakutenda. Mukadzidza bhuku rinonzi Great Controversy rakanyorwa naEllen G. White, rinoti iro the second chapter, persecution in the early centuries. Kuna vazhinji vakatambura nekuda kweshoko raMwari, vakaurayiwa nekuda kweshoko raMwari. Vamwe vakabatwa, varume vakaita sana John Huss nana Jerome. Vamwe vacho mareformers vakanga vari kumberi vakaurawa. But back in the early centuries tinoona kuti vanhu vakabatwa vachikandirwa kumhuka dzemusango. Vamwe vacho vakadzingwa kudzimba dzavo. Vamwe vacho vakatakwa namabwe. Vamwe vacho vakaitirwa zvinorwadza nezvinosiririsa. Asi kunyange zvakadaro, they ran as our example. Vakamhanya, vakabatirira pakutenda kuti ivo vakakunda, nesuwo tinoziva kuti rwendo urwu tinokunda. Verse 36, Hebrews chapter 11 inoti, vamwe vakaidzwa, vachisekwa, vachirobwa zvikuru, uyezve vachisungwa, vachiiswa mutorongo. Verse 37, vakatakwa namabwe, vakatemwa-temwa nejeko, vakaidzwa, vakaurawa nomunondo, vakafamba, vakafuka matebwe amakwai nenguo dzembudzi, vasine chinhu, vachitambudzika, vachiitirwa zvakaipa. Verse 37, nyika haina kufanirwa navo, vachidzungaira mumarenje nomumakomo nomumapako nomumakomo enyika. Verse 39, ava vose ava vakanga vapupurirwa nokutenda kwavo, asi havana kupiwa zvipikirwa. Verse 40, nokuti Mwari wakanga atigadzirira chinhu chimwe chinhu chinopfuura nokunaka, kuti ivo varege kukwaniswa kunze kwedu. Saka the last verse pano iri kuti zvakaitirwa zvose vanhu ava, chipikirwa havana kupiwa. Vose vakazorora vakachitarira, vachiti nerimwe zuva tinochipiwa. Asi nemhaka yei vasati vapiwa, vakamirira vanababa nanamai makanitarira. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura. Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma. Jesu aponesa, tumiranyi panyanza. Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi. Jesu aponesa, imbanyi wazvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa. Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo. Jesu aponesa, neupenyu nerufu. Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, indiranyi paguva. Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, rwiyo rwekukurira. Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, rwiyo rwekukurira.
Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakoneninga, wiyorwe kukurira, Jesu aponesa, wiyorwe kukurira, Jesu aponesa, wiyorwe kukurira, Jesu aponesa.